Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo. Ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka. Tichivimba zvekare kuti muri kufamba nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinogara tichikutumirai. Ndinoziva kuti zviri kuumba upenyu hwenyu, zviri kugwinyisai, zviri kusimbisai, zvichi kubatsirai kunzwisisa shoko raMwari nokufamba nokurarama upenyu hwevaMwari. Zita rangu nderwa Brighton Chitamba, ndini mufudzi wenyu pamhepo, ndichitenda mufudzi Chris vanotinyorera bhuku reRhapsody rinova ndiro ratinouya kushandisa pazvidzidzo zvatinoita paminamato ino. Ndichivatenda zvekare nokuda kwokutipa mukana iwoyo wokuti tigone ku nge tichisangana saizvozvi tichinamata pamwe chete tichidzidza shoko ramwari pamwe chete hareruya uh, toda kupinda muchidzidzo chanhasi cha, cha tichitora zvekare mubhuku redu rerhapsody kwanzi mashoko ndiyo fuma yako huru hareruya mashoko ako ndofuma yako huru Matiyo yegumi nembiri ndima yemakumi matatu nenomwe kwanzi nokuti mashoko ako ndiwo anokupupurira ndiwo zvekare anokusungirira hareruya mashoko ako ndiwo anokupupurira ndiwo anokusungirira kana pane zvinhu zvichazotsveyama mukati meupenyu hwako mashoko ako kuna vamwe vano vanotsvaka zvokupumha vamwe nokuda kunenera vamwe kana zvinhu zvisiri kunyatsofamba zvakanaka mukati meupenyu hwavo e, ikoko kunogona kunge kuri kungopedza nguva kazhinji kacho nokuti e, chaiye chaiye ane mhosva ipapapo ndiwe namashoko ako wanga uchitaura kuti kudii pose apa mashoko aunotaura mashoko erudzii unotaura uchiti kudini asi regai tinzwe zviri kutaura mufudzi kristu kwai mashoko akakosha ane simba guru mashoko ayo haleluya asi kune vamwe vasinganzwisisi izvi saka havashandisi mashoko nomazvo havatauri zvakafanira Munhu anofanira kutaura zvinowirirana neshoko raMwari. Anofanira kutaura zvakataurwa naMwari. Kutaura kwakadai ndiko kutaura nomazvo. Saka haungotauri zvose zvose, unotaura zvakataurwa naMwari. Haleluya. Unotaura zvakataurwa naMwari. Haungotauri zvaunongofunga, haungotauri zvauri kuda, unotaura zvakataurwa naMwari. Haleluya. Kwanzi e, kana uchitaura zvakataurwa naMwari ndipo paunenge uri kutaura nomazvo. Izvi ndizvo zvatinoona muna vaHebheru yegumi nenhatu ndima yeshanu kusvika yetanhatu. Inoti nokuti ivo vamene vakati naizvozvo tinotaura takatsunga tichiti saka kureva kuti kutaura kwedu kunotevera kutaura kwavo ivo vakataura vachiti ndosaka tigona kutaura takatsunga tichiti kana vasina zvavakataura hatinawo zvatinogona kutaura ini ndinotaura ndichiti hapana munhu angandikurira hapana angandiwisira pasi nokuti ivo pachavo vakati mukuru wacho ndiye akugara mandiri saka nemhaka yekuti mukuru wacho ndiye akugara mandiri ndaakugona kutaura ndichiti hapana angandiwisira pasi hapana angandikurira kwai mashoko zvinotova zvinhu uye ane upenyu ane simba ndiwo anosika zvinhu mashoko ndiwo anoronga upenyu hwevanhu anovimbika kudarika zvinhu zvinoonekwa nemeso enyama mashoko ndiwo anoronga zvinoitika saka zvinhu hazvingoitiki Zvinotangwa namashoko, zvinounzwa namashoko, zvinobva kumashoko. Hareruya! Kwaiwe ungada kunzwisisa upenyu hwako, ongorora mashoko aunotaura, teerera kumashoko aunotaura. Mashoko aya ndiwo anoronga utano hwako, ndiwo anoumba chimiro chako chaicho, ndiwo anoronga remangwana rako. Mashoko anobva mupfungwa, saka anoshanda pamwe chete nepfungwa dzako. Zviviri izvi zvinoti mashoko nepfungwa dzako ndizvo zvinoronga upenyu hwako, ndizvo zvinoumba chimiro chako chaicho. Zviri munhu ndizvo zviri pfungwa dzake. Haleluya! Saka kuda zvinhu hazvisi kufambira zvakanaka, mhosva haisi kuvabereki vako, mhosva haisiri kuda vatongi venyika kana kuti mamiriro akaita zvinhu munyika kana kuti hama dzako kana kuti chii. Handiko kunobva nyaya. Mashoko aunga uchitaura ndiwo wanga uchitaura uchiti gore rino tinofa nezhara. Saka zhara ikazouya mumba mako, usazoshamisika zvaitika nokuda kwamashoko ako. Ndiwo wakataura uchiti hapana kwatiri kuenda. Mazuva ano vanhu vanofarira kungotaura, vanoda, vanofadzwa nongotaura zvinhu izvozvo. Pakaipa, hapana kwatiri kuenda, hatiri kungotenderera, hapana kwatiri kuenda senyika, hapana kwandiri kuenda, ndakangomira pano. Muwazitaura achiti kwai ini ndini ndakamira, handina kwandiri kuenda. Hauna kwaunoenda ukataura uchidaro. Kuna vamwe vanofunga kuti kana vakataura vachidaro vanenge vari kuorora mumwe munhu. Hausi kuorora mumwe munhu, uri kuzviorora iwewe, nokuti unoda kuti vanhu vaone sokuti mhosva iri pana nhingi. Handingagodii, mai ndo vasina kundipa mari yakati, ndo vari kundishurira nhamo, baba ndo vasina. Uri kuda kuti tione baba vako kana mai vako kana hama yako kana vatungamiriri venyika kana chii. Unoda kuti tivaone saivo vane mhosva. Hongu, togona kuvaona seivo vane mhosva, asi nhamo inewe, haina vanhu ivavo vari kutaura. Iwe ndione uchasarawo nenhamo yacho. Togona kunzwira kana chokwadi, ndibaba ko vanga vachikuzviitireiko, ndinhingi. Togona kudaro. Ndouyu wakakwira mari yako, ndouyu wakazokona kudzosa mari yako, tinovimba zvichaita hazvo. Togona kunzwira saizvozvo, asi hazvina zvazvinoshandura. Dzidza kutaura nomazvo. Usati hapana kwatiri kuenda. Vakawanda vanongomira namashoko iwayo: hapana kwatiri kuenda, hapana, pakaipa, hapana kwatiri kuenda, hazvibudi. Haleluya! Taura mashoko akafanira kutaurwa. Kuda ungabvunza kuti mashoko akafanira kutaurwa ndeapi? Mashoko anotaurwa naMwari pamusoro pezvinhu ndo aunotaura. Vanoti kudii pamusoro pako? Vanoti hapana chinokona kuitwa newe. Saka usati, ai, ndazvikonewa ini, a, ndakutozvisiya ini, a, handichazvigoni inini, a, inini zvandikona, inini zvandinetsa. Usataura uchidaro. Mwari vakati iwe hauna chaunokoniwa kuita. Vakati naMwari hapana zvinoramba. Taura uchidaro uchiti, saka nemhaka yekuti ndina Mwari, handina chandisingagoni kuita. Upenyu hwangu huri kufambira mberi, mabasa angu ari kufamba zvakanaka, mhuri yangu yakamira zvakanaka, handisi kufa. Haleluya! Ndicharamba ndiri mupenyu, ndicharamba ndiri mutano. Taura saizvozvo. Usaswera uchiteverera tsumo dzavanhu vakavhiringika vari kunze uku, vanongoti pakaipa. Uchiramba uchingotaura kudaro, uchingotaura kudaro, unopedzisira watoipirwawo nezvinhu. Kwai mafungiro emunhu anoonekwa mumashoko ake. Mashoko ake aya ndiwo anobudisa pachena unhu hwake. Chimwe chatiri kutadzwa ipapapa ndechokuti kuzowana wotaura kuti pakaipa, inyaya yekuti mupfungwa dzako munongoona kuipa kwezvinhu. Kuzowana utauro uchiti hapana kwatiri kuenda, inyaya yokuti mupfungwa dzako iwewo wakatogutsikana kuti hauna kwauri kuenda. Saka kana wakagutsikana kuti hauna kwauri kuenda, hapana chaunogona kubudisa, hapana chaunogona kubudisa. Ndowanzopa taura pamusoro pezvimwe zvataita kana zvinoitwa nyangwe naiko zvino kana vanhu vaviri vachida kurwa. Kana uchida kuti unyatsorwa nomunhu, haungobvi kwauri ikokoko wototanga kutiburana naye. Unotanga wazviudza kuti munhu uyu ndonomurova chete. Saka unobva kwaunobva uchiti nhasi ndinomurova, nhasi ndomurikita, nhasi unondiona. Kana anga ajaira kunyapudzigwa, nhasi ndinomurova chaizvo chaizvo. Wosvika paari wotanga kutaura saizvozvo, nhasi ndinokurova, nhasi panoapo, nhasi uchademba kuti mai, nhasi uchademba kuti baba, nhasi uchadai, ndinokurova. Chii chauri kuita? Uri kutaura mashoko kuti kana ukataura saizvozvo, nyangwe newe unonzwa simba racho rokurova. Ukabva kwauri uchiti haa haa, ndonga nhasi ndorikitwa, nyangwe simba racho rokurwa hauna. Saka ukangoti haa haa haa, pakaipa, haa, auchi watotaura, watokanda mapfumo pasi usati watanga. Haa, hapana kwatiri kuenda. Kana kusumuka kuti uite nhano yokutanga, hausi kuzosimuka, nokuti watozviudza kuti hapana kwauri kuenda. Simba racho rokutoita zvinhu zvacho hapachitorina, hauchitorina. Ngirozi hadzichitorina simba rokukubetsera. Mweya yetsvina ndoyawava kutokurudzira kuti ichiramba iti ei, a pakaipa, gara pasi, hapana kwauri kuenda, gara pasi. Watopa simba kumweya yetsvina, uchitorera ngirozi simba. Hareruya. Saka ngwarira mashoko aunotaura. Kwai zviri munhu zvinoonekwa paari. Mashoko ake aya ndiwo anobudisa pachena unhu hwake. Hapana munhu ane upenyu hwakasiyana nemashoko ake. Kuda wakamboona vanhu vanogara vachishushikana. Zviso zvevanhu ava zvinogara zvakangosungika. Vanhu ava vanogara vachifunga zvisina kunaka, saka vanotaura zvisina kufanira. Nokudero utano hwavo hahuna kumira zvakanaka. Vanogara vasingafari, kunyange zvimiro zvavo hazvina kumira zvakanaka. Imbofungai, dzimwe nguva kana tichitaura zvinhu izvi, vanhu vanofunga kuti haa, muri kungotaura zvinhu zvomubhaibheri zvisingazikamwi kushanda kwazvo. Chokutanga, Mwari ndo vakasika munhu, saka hapana chinoitika munhu nekumunhu chavasina kutaura mubhaibheri. Hauna zvaunogona kuuya uchiti sainzi sainzi dzisiri mubhaibheri, hapana. Ukaona sainzi dzako dzisiri mubhaibheri, kana ukaona zvauri kufunga, zvauri kuona, maonero auri kuita zvinhu asiwo mubhaibheri, iwe ndiwo wakutonyepa. Kwanzi munhu wese ngave murevi wenhema, Mwari vega ngavave ivo vanoreva chokwadi. Ngatimbotariya vazhinji venyu ndinozwa kuti makambosangana nezvinhu zvakaita sezvizvi, zvokuti unoudzwa pamusoro penyaya inosuwisa. Waudzwa pamusoro penyaya inosuwiswa, sa chii chinoitika kazhinji kacho? Dzimwe nguva unonzwa musoro kutema, unotanga kushushikana, unotanga ku pane zvinotoshata, asi zvokutema kwomusoro zvino unotozvinzwa. Dzimwe nguva unotonzwa manyoka chaiwo chaiwo. Waudzwa zvinhu zvisinga zvisinga zvinosuwisa, zvinhu zvisingafadzi. Chii chandiri kutaura? Mashoko aunenge wanzwa, kana kuti matorero aunenge waita zvinhu zvawanzwa izvozvo mupfungwa dzako, matorero awazviita anokanganisa kushanda kwomuviri wako chaiko chaiko. BP inogona kutokwira nokuda kwaizvozvo. Kureva zvino iwe chawangozonzwa iBP, chawangozonzwa kutemwa kwomusoro. Chausiri kuziva ndechokuti chasvitsa pakutema kwomusoro chii. Zvinhu zvakawanda zvatotanga kupinda musango mukufamba kweropa rako, mukufamba kwemvura dziri muviri mako, mukushanda kwemapapu, mukushanda kwei. Zvinhu zvatongonyangara. Nemhakei? Nemhaka yezvinhu zvawafunga pamusoro pazvo. Kureva kuti kana ukagara uine mavonero asina kunaka, kuda kuchingoti pakaipa, nokuti ukafunga kuti pakaipa, ukafunga kuti hakuna kwatiri kuenda, ukafunga kuti zvinosuwisa, izvozvozvo hazvifadzi. Kureva kuti uri kuita kuti upenyu hwako hugare hwakango huri hwokusuruvara, usina mufaro chaiwo chaiwo. Ndo zvauri kugara, zvauri kuzvikurudzira kuti ugare uchingoita. Tatoona kuti kusuruvara, kusafara nokudii, tatozviona kuti kunokanganisa utano hwomunhu. Saka kureva kuti kana ukagara iwewo une mafungire iwayayo namaitire iwayayo, ukatogara wakadaro, utano hwako haugoni kumira zvakanaka. Haleluya. Ukachizozvitaura nomuromo wako uchidai, utano hwako hakuchina kutomira zvakanaka. Uri kukanganisa utano hwako, uri kuzvikuvadza, uri kurwarisa, uri kuzvipa maBP, uri kuzviunzira nhuta, kensa, uri kuita kuti shuga isanyatsoshanda muupenyu, munyama yako itange kukanganisika. Ndosaka Bhaibheri ichiti farai muna She nguva dzose. Tose tinoziva kuti kufara kunotodzinga zvirwere. Kufara kunodzinga zvirwere. Saka dzidza kutaura mashoko omufaro. Taura semunhu ari kubudirira, taura semunhu ari kufara, taura semunhu ari kukunda, taura semunhu akafuma. Usataura semurombo. Ukataura semurombo unotanga kusuruvara, unotanga kusungikana. Ukasungikana musoro unotema. Haleluya. Asi hausi kungotaura uine chinangwa chokuti musoro usatema. Uri kutaurawo izvozvo nokuti ndo zvakataurwa naMwari. Mwari vakati hapana chausingagoni kuita. Mwari vakati mukuru wacho ndiye anogara mauri. Mwari vakati iwe uri mufumi, hausi murombo. Mwari vakati iwe uri mutano, hausi murwere. Chii chiri kuita? Hausi kungotaura kuti, asi uri kutaura zvinowirirana nemashoko aMwari, zvinowirirana nezvakataurwa naMwari, nokuti zvinotaurwa naMwari ndo zvechokwadi, uye zvechokwadi zvinounza mufaro. Mufaro unoita kuti zvinhu zvako zvose, utano, zvese zvigare zvakanaka. Ukataura mashoko asina kutaurwa naMwari, mashoko iwayo ndo anosuwisa. Ukasuwa ucharwara, zvinhu zvichatanga kupinda musango, uchatanga kunetseka. Haleluya, amen. Saka kwanzi kuda wakambo taona vanhu, kwanzi kuna vanhu vanogara vakangosungikana saizvozvo nokuda kungo unopedzisira ato huma yatounyana, utano hwake husina kumira zvakanaka, achigara asingafari. Asi iwe ungagara uchitaura semunhu anovimba naMwari, uchitaura semunhu ane simba, uchitaura semunhu anokurira zvinhu zvenyika ino, uchitaura semunhu anobudirira pane zvaanoita, uchitaurawo semunhu ane utano hwakanaka, upenyu hwako hunozowiriranawo nemashoko ako aya. Zvirevo ye15 ndima yena inoti rurimi runowisa kuporesa ndirwo muti woupenyu, asi rurimi runonyengera runopwanya mweya. Zvirevo ye17 ndima ye21 inotiwo rurimi rune simba, runogona kuuraya, runogona kuraramisa. Vanorufarira vachawana zvinobuda maruri. Kwai rurimi runogona kuuraya, runogona kuraramisa. Mwari vakatozvitaura kare. Haleluya. Saka kwanzi 1 Peter 3 ndima 10 inodzamisa nyaya iyi, inoti nokuti munhu uya anoda upenyu hwakanaka nekugara akafara mazuva ose, ngaadzore rurimi rwake rusataura zvakaipa, ngaadzorewo miromo yake isataura zvinonyengera. Iwe ungataura mashoko, mashoko aya ndiwo anoumba upenyu hwako. Saka taura mashoko akafanira kutaurwa. Zvaunotaura ndizvo zvaunowana. Izvi ndizvo zvatinoona muna Mariko 10 ndima 11 ndima ye23. Haleluya. Bhaibheri rinotaura zvekare richiti muna Zvirevo 17 ndima ye21, kwanzi wazviteya namashoko omuromo wako. Kwanzi wateiwa namashoko omuromo wako. Kureva kuti Satani anoshandisa mashoko omuromo wako kukuteya. Satani haana simba rokuuraya munhu. Kana achida kuuraya munhu, unokuteya nemashoko omuromo. Anokuitisa kuti utaure zvisizvo zvinokupinza muna taisireva. Ndokuteya kwaanoita ikoko. Haleluya. Saka dzidza kutaura nomazvo. Usangomhanya nezvitsumo zvinenge zvaunongonzwa vanhu vachitaura kunze uko, wotomhanyawo nacho chatova chako. Apakaipa, hapana kwatiri kuenda, tiri kutenderera, zvabhaja, zvazodai, zvazo usadaro. Taura semunhu anovimba naMwari. Ngatinamate munamato uyu. Iti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Makaita kuti ndigone kutaura mashoko. Mashoko aya ane simba. Ndiwo anoronga upenyu hwangu, achiita kuti ndigone kurarama upenyu hwamakandirongera. Ndinotaura semunhu anovimba naMwari. Ndinotaura semunhu ane simba. Ndinotaura mazano aMwari. Saka ndinoita kuti muviri wangu uve mutano. Ndinounza mufaro kumweya wangu. Mashoko angu anoita kuti ndibudirire muupenyu. Saka ndinokurira zvose zvandinosangana nazvo muzita raJesu. Amen. Haleluya. Ngaiti tingotenda Mwari tichinamata. Tenda Mwari nokuda kweshoko ratadzidza. Oh, haleluya. Makosa libranga delosia bragora ganstreli straka bajeda leprogadilia selogracia dicosia makiria delomande jabra kilastre megobasia garendo mashilia braco dilastre megobasia laprakotia sacre mojia grancia. Baba, tinokutendai, tinokutendai nokuda kweshoko renyu. Tinokutendai nokuda kwekutidzidzisa kurarama upenyu nomazvo. Takurarama upenyu nomazvo tichitaura sevanhu vanovimba nemi, tichitaura sevanhu vakagamuchira shoko renyu. Ndonyengeterera mumwe nomumwe wandanamata naye, tichitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita raJesu. Ndinomira saJesu ndichidzingira kubva mumiviri yake, muupenyu hwake, zvirwere zvose, ndichirayira kuporeswa kwenyama yake. Ndinokutendai. Amen. Haleluya. Haleluya. Zvakanaka. Mwari vakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi. Asi hatisati tapedza, toda kuti timbowana nguva yekurumbidza Mwari, tichitenda Mwari. Tozonamata nevose vasina kuzvarwa kechipiri tisati tapedza. Mwari vakuropafadzei. Munonditira zvakanaka, munonditira nyasha, munondifarira, makandizadza nomweya wenyu, mambo wangu wakarurama. Mweya wenyu, Mweya wenyu unonditungamirira, ndinoteya shoko renyu, ndinoteya shoko renyu, makandisika muna Kristo, makandisika muna Kristo, ndava kuzikanwa nezita mambo wangu renyu, wakururama, mambo wangu wakururama, mambo wakarurama ndimi Mwari, mambo wakarurama ndimi Mwari, munonditira zvakanaka, munonditira zvakanaka, munonditira nyasha, makandiratidza rudo pamakandifira, mambo wakururama, mambo wakururama mune mambo nyasha, wakarurama ndimi Mwari, mambo wakarurama ndimi Mwari, munonditira zvakanaka Ishe, munonditira zvakanaka, munonditira nyasha, makandiratidza rudo pamakandifira, mambo wakururama, mambo wakururama. pandiri. Makandichenura nenyasha dzenyu, yeah. Makandichenesa nenyasha dzenyu. Makugara mandiri. Makugara Mambo mandiri. wangu wakururama. Mambo wangu wakururama. Makandiita werudzi rwavamwari. Makandiita werudzi rwavamwari. Runako rwenyu runoonekwa pandiri. Runako rwenyu runoonekwa pandiri. Makandichenesa nenyasha dzenyu. Makugara mandiri. Makugara Mambo mandiri. wangu wakururama. Mambo wangu wakururama. Mambo wakarurama ndimi Mambo Mwari. wakarurama ndimi Mwari. Munondiitira zvakanaka. Munondiitira zvakanaka. Munondiitira nyasha. Makandiratidza rudo pamakandifira. Mambo wakarurama. Mambo wakururama mune nyasha. Shamuri mukuru mune masimba ose. Shemakanaka makavimbika. Yeah. Shamuri mukuru mune masimba ose. Shemakanaka makavimbika. Shamuri mukuru. Shamuri mukuru mune masimba ose. Shemakanaka. Shemakanaka makavimbika. Oh, Shamuri mukuru. Shamuri mukuru Shamuri mune masimba ose. Shemakanaka. Shemakanaka makavimbika. Shamuri mukuru. Shamuri mukuru mune masimba ose. Shemakanaka. Shemakanaka makavimbika. Mambo wakarurama ndimi Mwari. Munondiitira zvakanaka, munondiitira nyasha, makandiratidza rudo pamakandifira. Mambo wakarurama mune nyasha. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928. Kana kutuma tsamba pashona ror@gmail.com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paredhiyo, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.